zitora karimwe hafu reavocado ari kunaka zvokuti ari very milky. Hauna nzara. Koita se warota hope dzakashata warota ikumona. Warota munhu achiuya kumashure kwako kungerima. Kufesi ungochiona wangosiri kuona fesi angari murume kana kuti mukadzi. It was a man. Oh, because ndaona mai vai vachikuita samuchechi, it was a man. Hands they can disguise. I mean, but wait a say. Ndobva yedza kupa chibhakera. Vondrink are good. Vanyangira munhu asiriye ndobva waita sei. Vomurova iwo chibhakera. Ndobva adonha pasi. Ndobva chichaitika. Votanga kukava. Uchikava. Mwanangu. Ndobva wamurova futi kumeso. Ndobva chichaitika. Vopepuka. Good. Iwe zvatoitika ipapa mwanangu ndowakunda. Hapana chinokubata. Ndiwo pedza uchimurova kudaro ndvopepuka. Aiwa wakunda mwanangu, wakunda. Ukurara nenhike nerosari pasi pepiloka. Good. No protection yandotaura. Ndichangoisa some salt pamawindows apa kuti tingoita extra protection, but no zvawatoita izvi zviri wagona. Kwavari ikoko vachamuka face yakadai nechibhakera chauro mwanangu. But no, don't worry. Watokunda chaiko ndokukunda. Kuhope ikoko watokunda.